Madoka chere mabuja atauya anodzanyasi nhau zuwa rogumi nombiri mwedzi uno waKubvumbi. Tiri kutanda nokuramba tinorangaridzana kuti wari kunyoresa mapepa ekuzvahwa pabodzwa nekupa vanhu zvitupa vanenge varipo pachikoro chopuraimari yopachibeta nopapuraimari yopamakora nopapuraimari yopamatedza. Idi endai ipapo kusvikira zuwa rochigumi noshanu mwedzi uno. Apawo wari kunyoresa kuvhota wanenge wari papuraimari yoparukonde, papuraimari yopamavhurazi nopapuraimari yopashinga. Aidi shingai kuenda konyoresa nokuti wanenge waripo kubva mangwana kuswera mangwana. Aiwa, endai muite zviite zviri nani mabiya angu. Nyasi wanotekaidza bvunzo dzopweredzo munyika woZimSEC waagoreketaiwo kuti kwai zvakaburika muorevhuro zvaburika. Kwai bvunzo dzoorevhuro dzakapasiwa nevanhu vanosvika zvikamu 26 anochidimbu cho34 kubva muzana, 26.34% pachirungu. Apa kwai watoti zvaingidzira nokutoti gore rapfuura kwakandopasa vanosvika zvikamu 24 kubva muzana basi. Takaningana novarairidzi nofundo yowapwerei, kwai hurumende ipapa yagototanda kuti iite zvokuti igone kugodzinga wana murairidzi vanosvika zviuru 22 nokuti kwai wanga waripo wamwe wanhu wakaita zvokuita kuratidzira patanda gorepa. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Heno kuti wakadzinga wana murairidzi wakadari kunosareiko kuwapwere wedu wanenge wari muzvikoro? Rekai mugoona henyu vanhu vachiramba vachindoshingirira kuti wabhadhare makutukutu omari yokunze konyika kuti wapwere wavo wanyore zvidzidzo zvoCambridge. Idi aya manyongori anoita masoma. Zimbabwe Anti-Corruption Commission nyasi yagoburitsa masoko yakaita kupeta muhwe ipapa nokuti kwai wagoreketaiwo kuti zvakatanikiwa nomuferefeti mukuru Auditor General pachirungu wehurumende kuti iwo waribe zvisvinu zvawakagoita kutekaidza mari nokuti pane dzimwe mari dzawaribe kutekaidza zvisvinu kwai ndizvo zviripo. Wagotoburitsa asi wachigonenedzera kuti zvinhu zvagoitiwa kare ndo zvakonzeresa. Kwai zvinhu zvaitiwa kubva gore ra2012 kusvikira gore ra2019 ndo zvakakonzeresa, asi kubva gore ra2020 papinda iye Lois Matandamoyo ndo paita kuti zvinhu zviite zviri nani, asi izvo zvaburika zvomuferefeti mukuru ndozvogore ra2020. Idi nyadzi dzinoita kukunda rufu. Wamonzora anobatorao wachiri kuenderera mberi nokuramba wachindoreketa kuti kwai ngakuitiwewo katombokanyai munyika. Kwai wari kuti iwo wanhu wese ngawaite kubatana kuita katombokanyai. Wari kuramba zvokutoti waite zvosarudzo nokuti wari kuziva kuti iwo paribe chawo. Wari kuda kuti wanhu wakaita zvokatombokanyai zvinowapawo mukana wokuti waipinde mukatimo wachiti wakuru mapato anopikisa hurumende. Chokwadi wanhu vanoramba vachindochiziva. Katipinde musarudzo tione kuti zvinoburika sei. Hurumende yaburika nyasi ichireketa nemakurukota ayo wabva kumuita musangano wavo kuti izvo kwai wakagobhadharira wapwere vanosvika miriyoni ribodzi mari dzochikoro dzogore rapfuura. Aidi heno mabiya angu kuti ichokwadi chere tinoramba tichindoimba kuti ichokwadi hwi manyepo. Ipapo kare wakutoreketa kuti kwai mucheka wenyika wari kudanidza nechirungu kuti kwai national fabric kwai unenge wakutengesiwa mazuva ari kuteera muHarare, kwaMutare nokuBulawayo nomunzvimbo dzinoisiwa zvumbiwa National Art Galleries ikweyo. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Vanoramba vachindopusa havo izvozvi asi paribe vanhu vari kuzvida. Kwai mukunhadzirira kuerengiwa kwevanhu munyika wagotoreketaiwo kuti kwai zvikoro zvofundo yepamusoro zvaakufanira kupfikiwa kubva zuva rochigumi kusvikira zuva rokugumisira romwedzi uno. Kwai izvo zviri kuita kuti kuerengiwa vanhu zvakakwana uye vanhu vese vachikona kuerengiwa. Idi aiwa endai koerengiwa mabiya angu. Idi mamiriro mari munyika ari kuita kuhwadza makambani ari kubva kunze.
kwaikureketa kuno kambani yeSAA yagotoenda kuhurumende yayo kuti ireketewo nehurumende yeZimbabwe kuti wakone kugoboya mari inoita mamiliyoni omari yokuAmerica 70 ayo ari kuramba kuburika munyikamu nokuda kwokuti akaibhadhawa nevanhu asi paribe kana ibodzi yaburika. Idi mabi angu pakaita kunyangariwa apa heno kuti wachazvikona chere kana kuti wachabvumiwa chere, asi tiri kundoimba kuti vanobvumiwa kuti zvirambe zviita kuti ukama hwedu huriko kuramba huchiputsika. Tiri ngedziri kuitika ipo pasi rese. Kutandira muSouth Africa kwaiparamende yemuSouth Africa yagoti akamboita gurukota rozveutano zvelimkize aribe chibodzi chakanyangara chayakaita aidi zvakatoita kuoma. Unotoona kutoti vanoramba vachindoita kuumbiridzana havo, paribe kana mubodzi anoda kuti mumwe agwisiwe pasi. Pakaita kunyangariwa chaipo. Kudunhu roKZN muSouth Africa aidi kwaita mafashamo ari kuita kuhwadza kubva nozuro chaiye zvokutoti wazhinji wari kuita kusaya zvekuita. Dzimwe dzimba dzakadhirikira pabodzi pono zvimwe zvinhu zvikaita kuparadziwa. Ipapa kutori vanhu vakatopfa vakawanditsa, asi izvezvi zvanyasi vanhu vadoka vakutoenda pokare kumuzinda unosvikira zvikepe uya nokuchengeterwa zvinhu zvinobva muzvikepe wachienda koba pokare. Pakaita kunyangariwa, unosaya kuti kohokonai wachiita mugariro wakaita kudandi wokundogara wachida kundoba. Kwai Nigeria yagoti iyo yapa kambani yeMTN mvumo rezinesi rokuti waite bhangi ropamafoni. Aidi izvi zvakanakisa zviri kutoita kuti vanhu vaite kunakirwa chaiko nokutoti mari ipapa aiwa zviri kutonakidza. Ipapa vanozvikamu zvekambani yoMTN nyasi waita kusekerera nokutoti zvikamu zvi zvaita kukwira mutengo wazvo pamusika yozvikamu. KuChina kwai kutekeshera kodzihwa mupengo ikweyo kwaita kuwahwadza chaiko zvokutoti kuShanghai kuribe kana zvisvinu. Kureketa kuno kwai ivhini mizinda chaiyo iyo dzimwe nyika inotenderera irimo muShanghaimo kwai paribe kana mubodzi chakavhurwa. Zhinji dzacho dzatoita kuvharwa chaiko nokutoti paribe zvisvinu. Aidi heno kuti waChina zvichavaperera mushechere kana kuti zvinenge zvakaita kuwarerekerawo. Ticharamba hedu takaringa iko zvinenge zviri kuenda. Kwai kaita notembo asiya chikwata chache choSuperSport United kubva makore 23 asvika kwachiri. Aidi akatangira ari kutamba kusvikira agoita murairidzi ikweyo. Tinomushuvira tuzvinui kwaakuendako. Mukatikidzwa kanyasi kwai North Korea iri kupemberera makore 10 ogwicho rawo iri kutonga Kim Jong-un. Kwai hurumende yache iri kutoita kupembera chaiko wachiti ndiye munhu ari kuziva izvaari kuita zvisvinu. Pakaita kunyangariwa, asi tinondoramba takaringa kuti zvinhu zvinoita zviri nani ramangwana rimu. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tadifamira pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, tiboyane mangwana.